Ezira, chitsauko chokutanga. Mugore rokutanga raSirasi mambo wePezhia, kuti shoko raJehovha rakataurwa nomuromo waJeremia rizadziswe, Jehovha akamutsa mwoyo waSirasi mambo wePezhia kuti aite chiziviso munyika yake yose uye akaita kuti chinyorwe chichiti, Zvanzi naSirasi mambo wePezhia, Jehovha Mwari wokudenga akandipa ushe hwose hwapanyika uye akandigadza kuti ndimuvakire temberi paJerusarema muJudha. Ani naani wavanhu vake ari pakati penyu, Mwari wake ngaave naye, uye regai aende zvake kuJerusarema kuJudha andovaka temberi yaJehovha, Mwari waIsraeri, iye Mwari anogara muJerusarema. Zvino vanhu vagere panzvimbo ipi neipi zvayo pagere vakasara vanofanira kumupa sirivha negoridhe nenhumbi nezvipfuwo uye vagomupa zvipo zvokupa nokuzvisarudzira zvetemberi yaMwari muJerusarema. Ipapo vakuru vedzimba veJudha neveBhenjamini navaprista uye navaRevhi vose avo vakanga vamutswa mwoyo naMwari vakagadzirira kuenda kundovaka imba yaJehovha muJerusarema. Vavakidzani vavo vose vakavabatsira nemidziyo yesirivha negoridhe nenhumbi nezvipfuwo uye nezvipo zvinokosha kuwedzera pamusoro pezvipo zvokuzvisarudzira. Pamusoro pezvo, Mambo Sirasi akaburitsa midziyo yomutemberi yaJehovha iyo yakanga yatorwa kubva kuJerusarema naNebhukadhinezari uye akanga aiisa mutemberi yamwari wake. Sirasi mambo wePezhia akarayira kuti ibudiswe naMitiredhati muchengeti wepfuma, uyo akaiverenga achipa kuna Sheshibhazari muchinda weJudha. Uku ndiko kuwanda kwayakanga yakaita, ndiro dzegoridhe dzaiva 30, ndiro dzesirivha dzaiva chiuru, pani dzesirivha dzaiva 27, mbiya dzegoridhe dzaiva 30, mbiya dzesirivha dzakafanana-fanana dzaiva 410, uye mimwewo midziyo yaiva chiuru. Yose pamwe chete midziyo yegoridhe neyesirivha yaiva 5400. Sheshibhazari akaendesa izvi zvose panguva iyo vatapwa vakabva kuBhabhironi vachienda kuJerusarema. Ezira, chitsauko chechipiri. Zvino ava ndivo vanhu vomudunhu vakadzoka kubva kuutapwa hwavakanga vatapwa, avo vakanga vatapwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, vakanga vaendeswa kuutapwa kuBhabhironi, vakadzokera kuJerusarema nokuJudha, mumwe nomumwe kuguta rake. Vakanga vari pamwe chete naZerubhabheri, Jeshua, Nehemia, Seraya, Reeraya, Modhekai, Bhirishani, Misipari, Bhigivhai, Rehumi naBhaana. Uwandu hwavarume pakati pavaIsraeri, zvizvarwa zvaParoshi, zvaiva 2172, zvaShefatia zvaiva 372, zvaAra zvaiva 775, zvaPahati Moabhu vorudzi rwaJeshua naJoabhu zvaiva 2712, zvaEramu zvaiva 1254, zvaZatu zvaiva 745, zvaZakai zvaiva 760, zvaBhani zvaiva 642, zvaBhebhai zvaiva 623, zvaAzigadhi zvaiva 1222, zvaAdhonikami zvaiva 636, zvaBhigivhai zvaiva 2056, zvaAdhini zvaiva 454, zvaAteri vorudzi rwaHezekia zvaiva 87, zvaBhezai zvaiva 323, zvaJora zvaiva 112, zvaHashumi zvaiva 223, zvaGibhari zvaiva 75. Varume veBheterehema vaiva 125, veNetofa vaiva 56, veAnatoti vaiva 127, veAzimavheti vaiva 42, veKiriati Jearimi, Kefira neBheroti vaiva 743, veRama neGebha vaiva 621, veMikimashi vaiva 122, veBheteri neAi vaiva 223, veNebho vaiva 52, veMagibhishi vaiva 156, veEramu yechipiri vaiva 1254, veHarimi vaiva 320, veRodhi neHadhidhi neOno vaiva 725, VeJeriko vaiva 345, veSena vaiva 3630. Vaprista, zvizvarwa zvaJedhaya veimba yaJeshua vaiva 773. ZvaImari zvaiva 1,502. ZvaPashuri zvaiva 1247. ZvaHarimi zvaiva 1,017. VaRevhi, zvizvarwa zvaJeshua navaKadhimieri vorudzi rwaHodhavhia zvaiva 74. Vaimbi, zvizvarwa zvaAsafi zvaiva 127. Varindi vapasuo retemberi, zvizvarwa zvaSharumi, zvaAteri, zvaTarimoni, zvaAkubhi nezvaHatita nezvaShobhai zvaiva 138. Vashandi vomutemberi, zvizvarwa zvaZiha, zvaHasupa, zvaTabhaoti, zvaKerosi, zvaSiaha, zvaPadhoni, zvaRebhana, zvaHagabha, zvaAkubhi, zvaHagabhi, zvaSharimai, zvaHanani, zvaGidheri, zvaGahari, zvaReaya, zvaRezini, zvaNekodha, zvaGazami, zvaUza, zvaPasea, zvaBhesai, zvaAsina, zvaMeumini, zvaNefusimi, zvaBhakubhiki, zvaHakufa, zvaHarihuri, zvaBhaziruti, zvaMehidha, zvaSisera, zvaTema, zvaNezia uye nezvaHatifa, zvizvarwa zvavaranda vaSoromoni, zvizvarwa zvaSotia, zvaHasofereti, zvaPeruta, zvaJaara, zvaDharikoni, zvaGidheri, zvaShefatia, zvaHatiri, zvaPokereti Hazebhaimi uye nezvaAmi. Varanda vaishanda mutemberi nezvizvarwa zvavaranda vaSoromoni vaiva 382. Ava ndivo vakauya vachibva kumaguta eTeri Mera, Teri Harisha, Kerubhi, Adhoni neImeri, asi vakanga vasingagoni kuratidza dzimba dzamadzibaba avo kwavakanga vaberekerwa muIsraeri. Zvizvarwa zvaDheraya, zvaTobhiya nezvaNekodha zvaiva 652, uye kubva pakati pavaprista, zvizvarwa zvaHobhaya, zvaHakozi uye nezvizvarwa zvaBhazirai, murume akanga awana mwanasikana waBhazirai muGireadhi uye akazotumidzwa zita iroro. Ava vakatsvaka nhoroondo yamazita emhuri yavo asi havana kuiwana, nokudaro vakanzi vakasvibiswa vakabviswa pauprista. Mubati akavaudza kuti varege kudya chipi zvacho chezvokudya zvitsvene kwazvo kusvikira kwazova nomuprista anoshumira neUrimi neTumimi. Ungano yose pamwe chete yaisvika 42,360, sanganisiri varanda vavo navarandakadzi vavo vakanga vari 7,337, uye vakanga vane varume navakadzi 200 vakanga vari vaimbi. Vakanga vane mabhiza 736, manyurusi 245, ngamera 435 uye nembongoro 3720. Pavakasvika paimba yaJehovha muJerusarema, vamwe vakuru vedzimba vakasarudza kupa nokuzvisarudzira kuti imba yaJehovha ivakwezve panzvimbo yayo. Maererano napavaigona napo, vakapa kuhomwe yemari yebasa iri madhirakema 61,000 egoridhe nemamina 5,000 esirivha uye nenguo dzavaprista 100. Vaprista, vaRevhi, vaimbi, varindi vemikova uye navashandi vomutemberi vakagara mumaguta avo pamwe chete navamwe vavanhu, uye vamwe vaIsraeri vose vakagara mumaguta avowo. Ezira chitsauko chechitatu. Mwedzi wechinomwe wakati wasvika uye vana veIsraeri vakanga vagara mumaguta avo, vanhu vakaungana pamwe chete somunhu mumwe chete muJerusarema. Ipapo Jeshua mwanakomana waJozadhaki navamwe vake vaprista naZerubhabheri mwanakomana waShearitieri neshamwari dzake vakatanga kuvaka aritari yaMwari weIsraeri kuti vabayirepo zvipiriso zvinopiswa maererano nezvakanyorwa mumurayiro waMozisi munhu waMwari. Vakavakira aritari pahwaro uye vakabayirapo kuna Jehovha zvipiriso zvinopiswa, zvose zvipiriso zvinopiswa zvamangwanani nezvamadekwana, zvisinei kuti vaitya vanhu vakanga vakavapoteredza. Ipapo vakapemberera Mutambo waMatumba sezvazvakanga zvakanyorwa nouwandu hwaidikanwa hwezvipiriso zvinopiswa hwakanga hwakanyorwa hwezuva rimwe nerimwe. Mushure maizvozvo vakapa chipiriso chinopiswa chenguva dzose nezvibayiro zvapakugara kwomwedzi uye nezvibayiro zvemitambo yose mitsvene yaJehovha yakanga yakatarwa, pamwe chetewo neizvo zvakauyiswa sezvipo zvokuzvisarudzira kuna Jehovha. Pazuva rokutanga romwedzi wechinomwe vakatanga kupa zvipiriso zvinopiswa kuna Jehovha, kunyange zvazvo nheyo dzetemberi yaJehovha dzakanga dzichigere kuteyiwa. Ipapo vakapa mari kuvavezi vamabwe navavezi vamatanda uye vakapa zvokudya nezvokunwa namafuta kuvanhu veSidhoni neveTire, kuitira kuti vatore matanda emisidhari kubva kuRebhanoni vagoayeredza nemvura yegungwa kuti aende kuJopa, sezvakanga zvatenderwa naSirasi mambo wePezhia. Mumwedzi wechipiri wegore rechipiri mushure mokunge vasvika paimba yaMwari muJerusarema, Zerubhabheri mwanakomana waShearitieri naJeshua mwanakomana waJozadhaki, nedzimwe hama dzavo dzose vaprista navaRevhi uye navose vakanga vadzokera kuJerusarema vachibva kuutapwa, vakatanga kushanda vakagadza vaRevhi vana makore 20 kana anopfuura kuti vave vatariri vokuvakwa kweimba yaJehovha, Jeshua navanakomana vake nehama dzake, naKadhimieri navanakomana vake, zvizvarwa zvaHodhavhia navanakomana vaHenadhadhi navanakomana vavo nehama dzavo, navaRevhi vose vakabatana pamwe chete navo pakutarira vaishanda paimba yaMwari. Zvino vavaki vakati vateya nheyo dzetemberi yaJehovha, vaprista vakapfeka nguo dzavo uye vakabata hwamanda, navaRevhi, vanakomana vaAsafi, vakabata makandira, vakamira munzvimbo dzavo kuti varumbidze Jehovha, sezvakanga zvarayirwa naDhavhidhi mambo weIsraeri. Vakaimba kuna Jehovha vachirumbidza nokutenda vachiti, Jehovha akanaka, rudo rwake kuna Israeri runogara nokusingaperi. Uye vanhu vose vakadanidzira nenzwi guru rokurumbidza kuna Jehovha, nokuti nheyo dzeimba yaJehovha dzakanga dzateyiwa. Asi vazhinji vavaprista navaRevhi vakanga vakwegura navakuru vedzimba dzavo avo vakanga vaona temberi yokutanga vakachema nenzwi guru pavakaona nheyo dzetemberi iyi dzichiteyiwa, asi vamwe vazhinji vaipururudza nomufaro. Hapana aigona kutsaura inzwi rokudanidzira kwomufaro kubva kuinzwi rokuchema kwavanhu, nokuti vanhu vakaita ruzha rukuru kwazvo, uye ruzha urwu rwakanzwika kure kure. Ezira chitsauko chechina. Vavengi veJudha neBhenjamini vakati vanzwa kuti vatapwa vakanga vachivaka temberi yaJehovha, Mwari weIsraeri, vakauya kuna Zerubhabheri nokuvakuru vedzimba vakati, Titenderei kuti tikubatsirei kuvaka nokuti tinotsvaka Mwari wenyu sezvamunoitawo, uye tinomubayira kubva pamazuva aEsarihadhoni mambo weAsiria akatisvitsa pano. Asi Zerubhabheri, Jeshua navamwe vose vakuru vedzimba dzeIsraeri vakapindura vakati, Hamuna mugove nesu mukuvaka temberi yaMwari wedu. Isu pachedu ndisu tichaivakira Jehovha Mwari waIsraeri, sezvatakarayirwa naMambo Sirasi mambo wePezhia. Ipapo marudzi akanga akavakomberedza akauya kuzoodza mwoyo yavanhu veJudha uye nokuvaita kuti vatye kuramba vachivaka. Vakapa mari vapi vamazano kuti vavapikise uye vavakanganise paurongwa hwavo panguva yose yokutonga kwaSirasi mambo wePezhia uye kusvikira pakutonga kwaDhariasi mambo wePezhia. Pakutanga kwokubata ushe kwaZekisesi, vakapomera mhosva kuvanhu veJudha neveJerusarema, uye napamazuva aAtazekisesi mambo wePezhia, Bhishirami, Mitiredhati, Tabheeri navamwe vake vose vakanyora tsamba kuna Atazekisesi. Tsamba yacho yakanga yanyorwa namavara echiAramu uye nomutauro wechiAramu. Rehumi muchinda mukuru naShimishai munyori vakanyora tsamba kuna mambo Atazekisesi vachipomera Jerusarema vachiti, Rehumi muchinda mukuru naShimishai munyori pamwe chete navamwe vavo vose vatongi namakurukota vanotungamirira vanhu veTiriporisi nevePezhia neveEreki neBhabhironi navaEramu veSusa uye navamwe vanhu vavo vakadzingwa naAshuribhanipari mukuru uye anokudzwa uye vakandogara muguta reSamaria nokune dzimwe nzvimbo dziri mhiri kwaYufuratesi. Aya ndiwo mashoko etsamba yavakatumira kwaari, Kuna Mambo Atazekisesi, kubva kuvaranda venyu varume vagere mhiri kwaYufuratesi, Mambo ngaazvizive kuti vaJudha vakabva kwenyu vakauya kwatiri kuno vakaenda kuJerusarema uye vava kuvakazve guta riya rokumukira uye rakaipa. Vari kuvakazve masvingo aro uye vari kugadziridza nheyo dzayo. Pamusoro pezvo mambo ngaazive kuti Kana guta iri rikavakwa uye masvingo aro akavakwazve, hakuchazovi nemhando dzose dzemitero, mutero womunhu mumwe nomumwe kana mutero wokumuganhu kwenyika, uye mari inoripwa kuna mambo ichava shoma. Zvino isu. zvatinokudza imba yamambo, taona zvisina kufanira kuona mambo achininipiswa. Naizvozvo tatumira mashoko aya kuti tizivise mambo, kuitira kuti kutsvagisiswe mabhuku enhoroondo avakakutangirai. Mumabhuku aya muchaona kuti guta iri iguta rinomukira, rinotambudza madzimambo namatunhu, inzvimbo inomukira kubva kare. Ndokusaka guta iri rakaparadzwa. Tinozivisa mambo kuti kana guta iri rikavakwa uye masvingo aro akamiswazve, muchasara musina chinhu mhiri kwaYufuratesi. Mambo akatumira mhinduro iyi kuna Rehumi muchinda mukuru naShimishai munyori navamwe vavo vose vagere muSamaria uye navagere mune dzimwe nzvimbo mhiri kwaYufuratesi. Kwaziwai. Tsamba yamakatitumira yakaverengwa uye ikadudzirwa pamberi pangu. Ndakaraira uye zvikatsvakwa zvikaonekwa kuti guta iri rine nhoroondo yokumukira madzimambo kubva kare uye raiva nzvimbo yokumukira madzimambo nokurangana zvakaipa. Jerusarema rakanga rine madzimambo ane simba akanga achitonga nzvimbo yose iri mhiri kwaYufuratesi uye mitero nemhando dzose dzemitero, mutero womunhu mumwe nomumwe kana mutero wokumuganhu kwenyika yairipirwa kwavari. Zvino rayirai vanhu ava kuti varege basa, kuti guta iri rirege kuvakwa kusvikira ini ndazorayira kuti zviitwe. Chenjerai kuti musarega nyaya iyi, mungaregerereiko chakaipa ichi chichikura kuti chigokanganisa zvido zvamambo? Pakangoverengwa tsamba yamambo Atazekisesi kuna Rehumi naShimishai munyori navamwe vavo, vakabva vaenda pakarepo kuvaJudha vaiva muJerusarema vakavamanikidza nechisimba kuti varege kuvaka. Nokudaro basa reimba yaMwari rakamira kuitwa muJerusarema kusvikira gore rechipiri rokutonga kwaDhariasi mambo wePezhia. Ezira chitsauko chechishanu. Zvino muprofita Hagai naZekaria muprofita, chizvarwa chaIdho, vakaprofita kuvaJudha vakanga vari muJudha muJerusarema, vakaprofita muzita raMwari akanga ari pamusoro pavo, Mwari waIsraeri. Ipapo Zerubhabheri mwanakomana waShearitieri naJeshua mwanakomana waJozadhaki Vakasimuka kuti vaite basa rokuvakazve imba yaMwari muJerusarema, uye vaprofita vaMwari vakanga vanavo vachivabatsira. Panguva iyoyo Tatenai, mubati wenyika yaiva mhiri kwaYufuratesi, naShatari Bhozenai neshamwari dzavo vakaenda kwaari uye vakandomubvunza vachiti, Ndiani akupai mvumo yokuvakazve temberi iyi uye nokumisazve masvingo aya? Vakabvunzazve vakati, Mazita avarume vari kuvaka imba iyi ndivanaani? Asi ziso raMwari wavo rakanga rakatarira pamusoro pavakuru vavaJudha, uye havana kuvaregesa basa kusvikira nyaya iyi yaziviswa kuna Dhariasi uye mhinduro yake yakanyorwa yagamuchirwa. Aya ndiwo mashoko etsamba yakanyorerwa mambo Dhariasi naTatenai mubati mhiri kwaYufuratesi, naShetari Bhozenai neshamwari dzavo namakurukota vakanga vari mhiri kwaYufuratesi. Tsamba yavakatumira kwaari yakanga ina mashoko anoti, Kuna Mambo Dhariasi tinokukwazisai. Mambo ngaazive kuti takaenda kudunhu reJudha kutemberi yaMwari mukuru. Vanhu vari kuivaka namabwe makuru uye vachiisa matanda mumasvingo. Basa riri kuitwa nokushingaira uye riri kupfuurira mberi nokukurumidza mumaoko avo. Takabvunza vakuru vavo tikati kwavari, Ndiani akakupai mvumo yokuti muvakezve temberi iyi uye mumisezve masvingo aya? Takavabvunzawo kuti mazita avo vainzi vanaani, tichiitira kuti tigonyora mazita avatungamiri vavo kuti togokuzivisai. Iyi ndiyo mhinduro yavakatipa, Tiri varanda vaMwari wokudenga napasi, uye tiri kuvakazve temberi yakambovakwa makore mazhinji apfuura, iyo yakavakwa namambo mukuru weIsraeri uye akaipedza. Asi nokuda kwokuti madzibaba edu akatsamwisa Mwari wokudenga, akavaisa mumaoko aNebhukadhinezari muKaradhiya, mambo weBhabhironi, uyo akaparadza temberi ino akatora vanhu akavaendesa kuBhabhironi. Kunyange zvakadaro, mugore rokutanga raSirasi mambo weBhabhironi, mambo Sirasi akatema chirevo chokuti imba yaMwari iyi ivakwezve. Akabvisawo midziyo yegoridhe nesirivha yeimba yaMwari yakanga iri mutemberi yaBhabhironi, yakanga yatorwa naNebhukadhinezari kubva kutemberi muJerusarema akaiuyisa kutemberi yomuBhabhironi. Ipapo mambo Sirasi akaipa kumurume ainzi Sheshibhazari waakanga agadza kuti ave mubati, uye akamuudza kuti, Tora midziyo iyi uende nayo undoiisa mutemberi muJerusarema, uye ugovakazve imba yaMwari panzvimbo yayo. Naizvozvo Sheshibhazari uyu akauya akateya nheyo dzeimba yaMwari muJerusarema kubva Kubva pazuva iroro kusvikira nhasi yakanga ichingovakwa, asi haisati yapera. Zvino kana zvichifadza mambo, ngavatsvakisise mumabhuku amadzimambo eBhabhironi kuti vaone kana Mambo Sirasi zvirokwazvo vakamboisa chirevo chokuti imba yaMwari iyi ivakwezve muJerusarema. Naizvozvo mambo ngaatizivise kuda kwake pamusoro penyaya iyi. Ezira chitsauko chenhanhatu. Ipapo mambo Dhariasi akatema chirevo uye vakatsvakisisa mumabhuku enhoroondo dzakare aiva mudura repfuma muBhabhironi. Rugwaro rwakapetwa rwakawanikwa mumuzinda weEkibhatana mudunhu reMedhia, uye izvi ndizvo zvakanga zvakanyorwa parwuri, Chiziviso mugore rokutanga raMambo Sirasi, mambo akapa chirevo pamusoro pezvetemberi yaMwari muJerusarema achiti, Temberi ngaivakwezve ive nzvimbo yokubayira zvibayiro uye nheyo dzayo ngadziteiwe. Inofanira kuva namakubhiti 30 paurefu namakubhiti 30 paupamhi, ive nemitsara mitatu yamabwe makuru uye nomutsara mumwe chete wamatanda. Mari yokuvaka ngaitorwe kubva papfuma yamambo. Uyezve midziyo yegoridhe neyesirivha yeimba yaMwari yakatorwa naNebhukadhinezari kubva mutemberi muJerusarema akauya nayo kuBhabhironi inofanira kudzoserwa panzvimbo yayo mutemberi muJerusarema inofanira kuiswa muimba yaMwari. Zvino naizvozvo Tatenai, mubati wenyika iri mhiri kwaYufuratesi, Sheshitari, Bhozenai, iwe namachinda avo omudunhu iro, musapindira pazvinhu izvi. Musakanganisa basa retemberi iyi yaMwari. Regai mubati wavaJudha navakuru vavaJudha vavake imba iyi yaMwari panzvimbo yayo. Pamusoro pezvo ndinorayira zvino zvamunofanira kuitira vakuru ava vavaJudha pakuvakwa kweimba iyi yaMwari. Mari yose inodiwa kuripira varume ava ichabva papfuma yamambo ichibva pamitero inoripwa kubva mhiri kwaYufuratesi kuitira kuti basa rirege kumira. Zvose zvinodiwa dzingava hando duku, makondohwe namakwayana makono zvokuita nazvo zvipiriso zvinopiswa kuna Mwari wokudenga, uye gorosi, munyu, waini namafuta zvinenge zvakumbirwa navaprista muJerusarema zvinofanira kupiwa kwavari zuva rimwe nerimwe musingadariki, kuti vagone kupa zvibayiro zvinofadza kuna Mwari wokudenga uye kuti vagone kunyengetererawo upenyu hwamambo nohwavanakomana vake. Pamusoro pezvo ndinotemawo chirevo kuti ani naani anoshandura shoko iri, bango rinofanira kubviswa paimba yake uye anofanira kuturikwa agorovererwa pariri, uye nokuda kwemhaka iyi imba yake inofanira kuitwa murwi wamarara. Mwari akagarisa zita rake ipapo ngaaparadze mambo upi noupi kana vanhu vangatambanudza maoko avo kuti vashandure chirevo ichi kana kuparadza temberi iyi muJerusarema. Ini Dhariasi ndini ndatema chirevo ichi. Ngachizadziswe nenzira yakanyanyisa kunaka. Ipapo nokuda kwechirevo chakanga chatumirwa namambo Dhariasi, Tatenai mubati wemhiri kwaYufuratesi naSheshitari Bhozenai neshamwari dzavo vakaita izvi nenzira yakanakisisa, nokudaro vakuru vavaJudha vakaenderera mberi nokuvaka uye vakabudirira vachiparidzirwa naHagai muprofita naZekaria mwanakomana waIdho. Vakavaka temberi vakaipedza sokurayirwa kwavakanga vaitwa naMwari weIsraeri nechirevo chaSisari Dhariasi naAtazekisesi madzimambo ePezhia. Temberi yakapera kuvakwa pazuva rechitatu romwedzi waAdhari, mugore rechitanhatu rokutonga kwamambo Dhariasi. Ipapo vanhu veIsraeri, vaprista, vaRevhi uye navamwe vose vakanga vatapwa vakapemberera kukumikidzwa kweimba yaMwari nomufaro. Pakukumikidzwa kweimba iyi yaMwari vakabayira hando zana, makondohwe 200, namakwayana makono 400, uye sechipiriso chechivi chavaIsraeri vose vakabayira nhongo dzembudzi 12, imwe ichimirira rudzi rumwe norumwe rwaIsraeri. Vakagadza vaprista mumapoka avo uye navaRevhi muzvikwata zvavo kuti vaite basa raMwari paJerusarema, sezvazvakanyorwa mubhuku raMozisi. Pazuva regumi namana romwedzi wokutanga vatapwa vakapemberera Pasika. Vaprista navaRevhi vakanga vazvinatsa uye vose vakanga vanatswa. VaRevhi vakabayira vatapwa vose gwayana rePasika, vakabayirawo hama dzavo vaprista naivo vamene. Nokudaro vaIsraeri vakanga vadzoka kubva kuutapwa vakaidya pamwe chete navose vakanga vazvitsaura kubva pazviito zvisina kururama zvaiitwa navavakidzani vavo vahedheni kuti vatsvake Jehovha Mwari waIsraeri. Kwamazuva manomwe vakapemberera nomufaro mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, nokuti Jehovha akanga avapa mufaro nokushandura mwoyo wamambo weAsiria kuti avabatsire pakuitwa kwebasa reimba yaMwari, iye Mwari weIsraeri. Ezira chitsauko chenomwe. Shure kwaizvozvo, panguva yokutonga kwaAtazekisesi mambo wePezhia, Ezira mwanakomana waSeraya mwanakomana waAzaria mwanakomana waHirikia mwanakomana waSharumi mwanakomana waZodhaki mwanakomana waAhitubhi mwanakomana waAmaria mwanakomana waAzaria mwanakomana waMerayoti mwanakomana waZerahia mwanakomana waUzi mwanakomana waBhuki mwanakomana waAbhishua mwanakomana waFinehasi mwanakomana waEreazari mwanakomana waAroni muprista mukuru. Ezira uyu akauya kubva kuBhabhironi akanga ari mudzidzisi aiziva kwazvo murayiro waMozisi wakanga wapiwa naJehovha Mwari waIsraeri. Mambo akanga amupa zvose zvaakanga akumbira nokuti ruoko rwaJehovha Mwari wake rwakanga rwuri pamusoro pake. Vamwe vavaIsraeri vaisanganisira vaprista, vaRevhi, vaimbi, varindi vamasuo navaranda vomutemberi vakauyawo kuJerusarema mugore rechinomwe rokutonga kwamambo Atazekisesi. Ezira akasvika muJerusarema mumwedzi wechishanu wegore rechinomwe ramambo. Akanga atanga rwendo rwake kubva kuBhabhironi zuva rokutanga romwedzi wokutanga, akasvika muJerusarema pazuva rokutanga romwedzi wechishanu, nokuti ruoko rwenyasha rwaMwari wake rwakanga rwuri pamusoro pake, nokuti Ezira akanga azvipira kunzvera nokutevera murayiro waJehovha uye nokudzidzisa mitemo nemirayiro yawo muIsraeri. Aya ndiwo mashoko etsamba yamambo Atazekisesi yaakapa Ezira muprista nomudzidzisi, murume akanga adzidza pamusoro pezvemirayiro nemitemo yaJehovha kuIsraeri. Atazekisesi mambo wamadzimambo, kuna Ezira muprista nomudzidzisi womurayiro waMwari wokudenga, kwaziwa. Ini ndinotema chirevo kuti ani naani muIsraeri ari muumambo hwangu, kusanganisira vaprista navaRevhi, avo vanoda zvavo kuenda newe kuJerusarema, ngavaende. Uri kutumwa namambo navapi vake vamazano vanomwe kundobvunzisisa pamusoro peJudha neJerusarema maererano nomurayiro waMwari wako uri muruoko rwako. Pamusoro pezvo, unofanira kutora sirivha negoridhe zvakapiwa namambo namakurukota ake nokuda kwavo kuna Mwari waIsraeri, iye agere muJerusarema, pamwe chete nesirivha negoridhe rose raungawana kubva kudunhu reBhabhironi, pamwe chetewo nezvipo zvavanhu zvavachapa nokuda kwavo nezvavaprista zvetemberi yaMwari wavo muJerusarema. Nemari iyi unofanira kutenga hando, makondohwe namakwayana makono pamwe chete nezvipiriso zvazvo, nezviyo nezvinonwiwa, uye mugozvibayira paaritari yetemberi yaMwari muJerusarema. Ipapo iwe nehama dzako vaJudha mungaita zvenyu zvose zvamunoona zvakafanira nesirivha negoridhe rose rinenge rasara, maererano nokuda kwaMwari wenyu. Ipai midziyo yose kuna Mwari weJerusarema, iyo yamakapiwa kuti mushumire nayo mutemberi yaMwari wenyu, uye zvimwe zvose zvinodiwa patemberi yaMwari wako zvaunofanira kuendesa kutemberi, unofanira kuzvitora kubva papfuma yamambo. Zvino ini mambo Atazekisesi ndinorayira vabati vose vehomwe dzemari mhiri kwaYufuratesi kuti mupe nokushingairira zvose zvingakumbirwa naEzira muprista nomudzidzisi womurayiro waMwari wokudenga, kusvikira pamatarenda esirivha zana nezviyero zana zvezviyo namabhati zana ewaini namabhati zana amafuta amaorivhi uye nomunyu wose unodiwa. Chinhu chipi nechipi chakarayirwa naMwari wokudenga ngachiitwe nokushingaira kutemberi yaMwari wokudenga. Ko ushe hwamambo nohwavanakomana vake huchatsamwirweiko? Ndinokuzivisaiwo kuti hamufaniri kuripisa mitero nemhando dzose dzemitero, mutero womunhu mumwe nomumwe kana mutero wokumuganhu kwenyika kuvaprista, vaRevhi, vaimbi, varindi vemikova navaranda vomutemberi kana vamwe vashandi vapaimba yaMwari. Uye iwe, Ezira, maererano nouchenjeri hwaMwari wako hwaunahwo, ugadze vaongorori vemhosva navatongi kuti vatonge nokururamisira vanhu vose vari mhiri kwaYufuratesi, vose vanoziva mirayiro yaMwari wako, uye unofanira kudzidzisa vose vasingaizivi. Ani naani asingateereri murayiro waMwari wako uye nomurayiro wamambo, zvirokwazvo anofanira kurangwa norufu, kana kudzingwa, kana kutorerwa pfuma, kana kuiswa mutorongo. Jehovha ngaarumbidzwe, Mwari wamadzibaba edu, uyo akaisa izvi mumwoyo mamambo kuti auyise kukudzwa kuimba yaJehovha muJerusarema nenzira yakadai, uye akandiitira nyasha dzake dzakanaka pamberi pamambo namakurukota ake namachinda ake ose ane simba, nokuti ruoko rwaJehovha Mwari wangu rwakanga rwuri pamusoro pangu, ndikashinga uye ndikakoka varume vaikudzwa pakati pavaIsraeri kuti vaende neni. Ezira chitsauko chesere. Ava ndivo vakuru vemhuri naavo vakanyorwa pamwe chete navo vakauya pamwe chete neni kubva kuBhabhironi panguva yokutonga kwamambo Atazekisesi, kuzvizvarwa zvaFinehasi, Gerishomi, kuzvizvarwa zvaItamari, Dhanieri, kuzvizvarwa zvaDhavhidhi, Hatushi, akabva kuzvizvarwa. zvaShekania, kuzvizvarwa zvaParoshi, Zekaria, uye pamwe chete naye kwakanyorwa varume 150; kuzvizvarwa zvaPahati Moabhu, Eriehoenai mwanakomana waZekaria, uye pamwe chete naye varume 200; kuzvizvarwa zvaZatu, Shekania mwanakomana waJaazieri, uye pamwe chete naye varume 300; kuzvizvarwa zvaAdhini, Ebhedhi mwanakomana waJonatani, uye pamwe chete naye varume 50; kuzvizvarwa zvaEramu, Jeshaya mwanakomana waAtaria, uye pamwe chete naye varume 70; kuzvizvarwa zvaShefatia, Zebhadhia mwanakomana waMikaeri, uye pamwe chete naye varume 70; kuzvizvarwa zvaJoabhu, Obhadhia mwanakomana waJehieri, uye pamwe chete naye varume 217; kuzvizvarwa zvaBhani, Sheromiti mwanakomana waJosifia, uye pamwe chete naye varume 160; kuzvizvarwa zvaBhebhai, Zekaria mwanakomana waBhebhai, uye pamwe chete naye varume 27; kuzvizvarwa zvaAzigadhi, Johanani mwanakomana waHakatani, uye pamwe chete naye varume 110; kuzvizvarwa zvaAdhonikami, ivo vokupedzisira mazita avo vaiti Erifereti, Jehueri naShemaya, uye pamwe chete navo varume 60; kuzvizvarwa zvaBhigivhai, Utai naZakuri, uye pamwe chete navo varume 70. Ndakavaunganidza vose parwizi runoerera rwakananga kuAhavha, uye takagarapo pamisasa kwamazuva matatu. Pandakacherechedza kuti pakati pavanhu navaprista handina kuona vaRevhi pakati pavo, nokudaro ndakadana Eriezeri, Arieri, Shemaya, Erinati, Jaribhi, Erinatani, Natani, Zekaria naMeshurami, avo vakanga vari vatungamiri vaJoyaribhi naErinatani, avo vakanga vari varume vakadzidza, uye ndakavatuma kuna Idho mutungamiri womuKasifia, ndokuvaudza zvokutaura kuna Idho nehama dzake varanda vomutemberi muKasifia, kuitira kuti vagouya navashandi vomumba maMwari wedu kwatiri. Nokuti ruoko rwenyasha rwaMwari wedu rwakanga rwuri pamusoro pedu, vakauya naSherebhia, murume aiva nounyanzvi akabva kuzvizvarwa zvaMari, mwanakomana waRevhi, mwanakomana waIsraeri, uye navanakomana vaSherebhia nehama dzake, varume 17, uye Hashabhia pamwe chete naJeshaya aibva kuzvizvarwa zvaMerari nehama dzake navana vavo varume 20. Vakauyawo navaranda vomutemberi 220, uwandu hwakanga hwanyorwa naDhavhidhi namakurukota kuti vabatsire vaRevhi. Vose vakanga vakanyorwa mazita avo. Ipapo parwizi rweAhavha ndakatara nguva yokutsanya kuti tizvininipise pamberi paMwari wedu uye kuti timukumbire kuti atifambise rwendo rwakanaka isu navana vedu nepfuma yedu yose, nokuti ndakanyara kukumbira mambo kuti atipe varwi navatasvi vamabhiza kuti vatirwire kubva kuvavengi vedu parwendo, nokuti takanga taudza mambo kuti ruoko rwenyasha rwaMwari wedu rwuri pamusoro pomunhu wose anotarira kwaari. Naizvozvo takatsanya uye tikanyengetera kuna Mwari wedu pamusoro paizvozvi, uye akapindura munyengetero wedu. Ipapo ndakatsaura vaprista vaitungamira 12, pamwe chete naSherabhia naHashabhia uye nehama dzavo gumi, uye ndakavayerera zvipiriso zvesirivha negoridhe nemidziyo yakanga yapiwa kuimba yaMwari wedu namambo navapi vake vamazano namakurukota ake uye navaIsraeri vose. Ndakavayerera matarenda 650 esirivha nemidziyo yesirivha yairema matarenda 100 namatarenda 100 egoridhe, mbiya dzegoridhe 20 dzaikosha madhariki 1,000 uye nemidziyo miviri yakaisvonaka yendarira yaibwinya inokosha segoridhe. Ndakati kwavari, Imi, pamwe chete nemidziyo iyi, makatsaurirwa Jehovha. Sirivha negoridhe ndizvo zvipo zvokupa nokuzvisarudzira kuna Jehovha Mwari wamadzibaba enyu. Muzvirinde zvakanaka kusvikira mazviyera pamberi pavakuru vavaprista navaRevhi uye navakuru vemhuri dzavaIsraeri paJerusarema mumakamuri eimba yaJehovha. Ipapo vaprista navaRevhi vakagamuchira sirivha negoridhe nemidziyo mitsvene yakanga yaerwa kuti iendeswe kuimba yaMwari wedu muJerusarema. Pazuva regumi namaviri romwedzi wokutanga takabva parwizi rweAhavha tichienda kuJerusarema. Ruoko rwaMwari rwakanga rwuri pamusoro pedu, uye akatidzivirira kubva kuvavengi navakanga vakativandira panzira. Saka takasvika muJerusarema tikazororamo kwamazuva matatu. Pazuva rechina muimba yaMwari takayera sirivha negoridhe nemidziyo mitsvene mumaoko aMeremoti mwanakomana waUria muprista. Ereazari mwanakomana waFinehasi akanga aripowo naye uye navaRevhi vanoti Jozabhadhi mwanakomana waJeshua naNoadhia mwanakomana waBhinui. Zvinhu zvose zvakaverengwa uwandu hwazvo uye zvikayerwa, uye uremu hwazvo zvose hwakanyorwa panguva iyoyo. Ipapo vatapwa vakanga vadzoka kubva kuutapwa vakabayira zvipiriso zvinopiswa kuna Mwari waIsraeri, hando 12 dzavaIsraeri vose, makondohwe 86 namakwayana makono 77 uye nhongo dzembudzi 12 sechipiriso chechivi. Zvose izvi zvaiva chipiriso chinopiswa kuna Jehovha. Vakapawo zvirevo zvamambo kumachinda amambo uye navabati mhiri kwaYufuratesi avo vakazopawo rubatsiro kuvanhu nokuimba yaMwari. Ezira chitsauko chepfumbamwe. Mushure mokunge zvinhu izvi zvose zvaitwa, vatungamiri vakauya kwandiri vakati, Vanhu veIsraeri, zvichisanganisira vaprista navaRevhi, havana kuzvitsaura kubva kumarudzi avakavakidzana nawo nezvinonyangadza zvavo, zvakafanana nezvevaKenani, vaHiti, vaPerezi, vaJebhusi, vaAmoni, vaMoabhu, vaIjipita uye navaAmori. Vakatora vanasikana vavo vakavapa kuti vave vakadzi vavo uye nevavanakomana vavo uye vakasanganisa rudzi rutsvene navanhu vakavapoteredza, uye vatungamiri namakurukota ndivo vakatanga pakusatendeka uku. Zvino ndakati ndichinzwa izvi, ndakabvarura nguo yangu nejasi rangu, ndikadzura bvudzi kubva mumusoro mangu nendebvu dzangu, uye ndikagara pasi ndashungurudzika. Ipapo vose vakadedera nokuda kwamashoko aMwari waIsraeri, vakauya vakaungana pandiri nokuda kwokusatendeka kwavatapwa, uye ndakagarapo ndakashungurudzika kusvikira nguva yechibayiro chamadekwana. Zvino panguva yechibayiro chamadekwana ndakasimuka kubva pakuzvininipisa kwangu, nenguo nejasi rangu zvakabvaruka, uye ndikakuwira pasi namabvi angu, ndikatambanudzira maoko angu kuna Jehovha Mwari wangu, ndikanyengetera ndichiti, Haiwa Mwari wangu, ndinonyara uye handisakafanira kuti ndisimudze maoko nechiso changu kwamuri, Mwari wangu, nokuti zvivi zvedu zvakura kupfuura misoro yedu, uye mhosva yedu yasvika kumatenga. Kubva pamazuva amadzitateguru edu kusvikira zvino mhosva yedu yakura kwazvo. Nokuda kwezvivi zvedu, isu namadzimambo edu uye navaprista vedu takaiswa kumunondo, nokuutapwa, nokuparadzwa, nokuninipiswa paruoko rwamadzimambo avatorwa, sezvazviri nhasi. Asi zvino kwenguva duku duku Jehovha Mwari wedu atiitira nyasha nokutisiyira vakasara uye nokutipa nzvimbo yakasimba muimba yake tsvene. Naizvozvo Mwari wedu anopa chiedza kumeso edu uye norusununguko ruduku muuranda hwedu. Kunyange zvedu tiri varanda, Mwari wedu haana kutisiya tiri muuranda hwedu. Akatinzwira tsitsi pamberi pamadzimambo ePezhia, akatipa upenyu hutsva kuti tivakezve imba yaMwari wedu nokugadzira matongo ayo uye atipa rusvingo rwokutidzivirira muJudha nomuJerusarema. Asi zvino, nhai Mwari wedu, tichatiiko mushure meizvi? Nokuti takarasa mirayiro yamakapa kubudikidza navaranda venyu vaprofita pamakati, Nyika yamuri kupinda kuti ive yenyu inyika yakasvibiswa nokuora kwavanhu vayo nezvinonyangadza zvavo, vakaizadza noutsvina hwavo kubva kuno rumwe rutivi kusvika kuno rumwe rutivi. Naizvozvo musapa vanasikana venyu kuti vawanikwe navanakomana vavo, kana kutora vanasikana vavo kuti vawanikwe navanakomana venyu. Musaita chibvumirano kana ushamwari navo panguva ipi zvayo, kuitira kuti musimbe uye mudye zvinhu zvakanaka zvenyika uye mugoisiyira kuvana venyu senhaka isingaperi. Zvakaitika kwatiri zvakaitika nokuda kwamabasa edu akaipa nemhosva yedu huru, asi kunyange zvakadaro imi Mwari wedu makatiranga zvishoma kupfuura zvaikodzera zvivi zvedu uye makatipa vakasara vakadai. Tingaputsazve here mirayiro yenyu nokuwanana namarudzi anoita zvinhu zvinonyangadza zvakadai? Hamungatitsamwiri zvakafanira kutiparadza muchitisiya pasina mupenyu kana angasara here? Imi Jehovha Mwari waIsraeri makarurama, tasara nhasi isu sevakasara. Zvino tiri pano pamberi penyu nemhosva yedu, kunyange pasina kana mumwe chete wedu angamira pamberi penyu nokuda kwechivi ichi. Ezira chitsauko chegumi. Ezira paakanga achinyengetera, achireurura, achichema uye achizviwirisa pasi pamberi peimba yaMwari, ungano huru huru yavarume, vakadzi navana vavaIsraeri yakaungana paari, naivo vakachema zvikuru kwazvo. Ipapo Shekania mwanakomana waJehieri, mumwe wezvizvarwa zvaEramu, akati kuna Ezira, Takatadzira Mwari wedu nokuwana vakadzi vatorwa kubva kundudzi dzakatipoteredza. Asi kunyange zvakadaro, Israeri ichine tariro. Zvino ngatiitei sungano pamberi paMwari wedu kuti tidzinge vakadzi ava vose navana vavo maererano nezvakarayirwa naishe wangu naavo vanotya mirayiro yaMwari wedu. Ngazviitwe maererano nomurayiro. Simuka, nyaya iyi yava mumaoko ako. Tichamira newe, saka tsunga mwoyo uzviite. Saka Ezira. Akasimuka akaisa pamhiko vaprista vaitungamira navaRevhi uye navaIsraeri vose kuti vaite zvakanga zvarehwa, uye vakaita mhiko. Ipapo Ezira akabva pamberi peimba yaMwari akaenda kukamuri raJehohanani mwanakomana waEriashibhi. Paakanga ari ikoko haana kudya zvokudya kana kunwa mvura nokuti akaramba achichema nokuda kwokusatendeka kwavatapwa. Chiziviso chakadanidzirwa muJudha mose nomuJerusarema kuti vatapwa vose vaungane muJerusarema. Ani naani aizokundikana kusvika mumazuva matatu aizotevera pfuma yake yose maererano nokurayira kwamachinda navakuru uye naiyewo aibva adzingwa kubva paungano yavatapwa. Mukati mamazuva matatu varume vose veJudha neBhenjamini vakanga vaungana muJerusarema, uye pazuva ramakumi maviri romwedzi wechinomwe vanhu vose vakagara pachivara pamberi peimba yaMwari, vakasuwa zvikuru nokuda kwechiitiko ichi uye nokuda kwemvura yakanga ichinaya. Ipapo Ezira muprista akasimuka akati kwavari, Makatadza, makawana vakadzi vatorwa mukawedzera mhosva yaIsraeri. Zvino reururai kuna Jehovha, iye Mwari wamadzibaba enyu, uye mugoita kuda kwake. Zvitsaurei kubva kumarudzi avanhu akakupoteredzai uye kubva kuvakadzi venyu vatorwa. Ungano yose yakapindura nenzwi guru ikati, Zvamataura ndizvo, tinofanira kuita sezvamataura. Asi pane vanhu vakawanda pano uye inguva yokunaya kwemvura, saka hatingamire panze. Pamusoro pezvo, basa iri harigoni kuitwa nezuva rimwe chete kana mazuva maviri, nokuti takatadza zvikuru nokuda kwechinhu ichi. Machinda edu ngavamiririre ungano yose, ipapo mumwe nomumwe mumaguta edu akawana mukadzi mutorwa auye panguva dzakatarwa pamwe chete navakuru navatongi veguta rimwe nerimwe kusvikira kutsamwa kwaMwari kukuru kwabviswa kwatiri. Jonatani mwanakomana waAsaeri naJazeya mwanakomana waTikivha vachitsigirwa naMeshurami naShebhatia muRevhi ndivo chete vakapikisa izvi. Nokudaro vakanga vambotapwa vakaita zvakanga zvataurwa. Ezira muprista akasarudza varume vakanga vari vakuru vemhuri mumwe chete kubva kumhuri yamadzibaba avo, uye vose vachizivikanwa namazita avo. Pazuva rokutanga romwedzi wegumi vakagara pasi vakatanga kuferefeta nyaya idzi, uye pazuva rokutanga romwedzi wokutanga vakanga vapedza kutonga varume vose vakanga vawana vakadzi vatorwa. Pakati pezvizvarwa zvavaprista ava ndivo vakanga vawana vakadzi vatorwa kubva kuzvizvarwa zvaJeshua mwanakomana waJozadhaki nehama dzake Maaseya, Eriezeri, Jaribhu naGedharia. Vose vakapika namaoko avo kuti vachadzinga vakadzi vavo uye pamhosva dzavo mumwe nomumwe wavo akapa gondohwe kubva pamakwai ake sechipiriso chechivi. Kubva kuzvizvarwa zvaImeri, Hanani naZebhadhia. Kubva kuzvizvarwa zvaHarimu, Maaseya, Eria, Shemaya, Jehieri naUzia. Kubva kuzvizvarwa zvaPashuri, Erioenai, Maaseya, Ishumaeri, Netaneri, Jozabhadhi naErasa. Pakati pavaRevhi, Jozabhadhi, Shimei, Keraya ndiye ainzi Kerita, Petahia, Judha naEriezeri. Kubva kuvaimbi, Eriashibhi, kubva kuvarindi vemikova, Sharumi, Teremi naUri. Uye pakati pavamwe vaIsraeri, kubva kuzvizvarwa zvaParoshi, Ramia, Izia, Marikiya, Mijamini, Ereazari, Marikiya naBhenaya, kubva kuzvizvarwa zvaEramu, Matania, Zekaria, Jehieri, Abhidhi, Jeremoti naEria, kubva kuzvizvarwa zvaZatu, Erioenai, Eriashibhi, Matania, Jeremoti, Zabhadhi naAziza, kubva kuzvizvarwa zvaBhebhai, Jehohanani, Hanania, Zabhai naAtirai, kubva kuzvizvarwa zvaBhani, Meshurami, Maruki naAdhaya, naJashubhi, naSheari, naJeremoti, kubva kuzvizvarwa zvaPahati, Moabhu, Adhima, Kerari, Bhenaya, Maaseya, Matania, Bhezareri, Bhinui naManase, kubva kuzvizvarwa zvaHarimi, Eriezeri, Ishiya, Marikiya, Shemaya, Shimeyoni, Bhenjamini, Maruki naShemaria, kubva kuzvizvarwa zvaHashumi, Matenai, Matata, Zabhadhi, Erifereti, Jeramai, Manase naShimei, kubva kuzvizvarwa zvaBhani, Maadhai, Amurami, Ueri, Bhenaya, Bhedheya, Keruhi, Vhaniya, Meremoti, Eriashibhi, Matania, Matenai naJaasu, kubva kuzvizvarwa zvaBhinui, Shimei, Sheremia, Natani, Adhaya, Makinadhebhai, Shashai, Sharai, Azareri, Sheremia, Shemaria, Sharumi, Amaria naJosefa, kubva kuzvizvarwa zvaNebho, Jeeri, Matitia, Zabhadhi, Zebhina, Jadhai, Joere naBhenaya. Vose ava vakanga vawana vakadzi vatorwa uye vamwe vavo vakanga vava navana navakadzi ava.